Wakunecho uri mukadzi benzi unotaura kuti ndakaneta. Haiwa musatarise pasi uko hakunete murutaura kuti kunotaura kunotsama kunorama ainge rataura rega kuti mukadzi benzi anoita sei iwe ufungoti paunongoti pese wakaneta. Kuna ari kuapple ari kuti $1 for 2 I can open my legs. Kuna ari mutown muavondale ari kuti even $10 I can spend the whole night with you. What about you, mother four? That is like Janakati Benzi. I am not so good. You don't know such another room. And I'm bedroom, I'm a prophetess. I'm an apostle bedroom. I'm an unfundis in bedroom. I'm a bedroom at the budget. Kana baba sinakukuta ngawapiwe. Wakati walikuwa second round roa. Wakati third round roa. Wakati fourth round roa. Akanduzo wali kudaka. Kokana singakuta again. Kuna walimo singakuta nekataka. Wanoda zisasa. Kuti agute. Wakabona kuti murume kutora chokwadi aka offload ma sperms aya. Aka apana singazivi. Vamwe makatombo ananzva. Aka offload zvinhu zveazvia. Haite hasha. Chinoita kuti chizoona kuti vana baba vakwenu dzimwe hasha. Hamusi kugutisa. Vana baba muri kuita budget. Mubedroom hamuitwe budget. Pakurasika baba vaguta. Amen. Zane munyepe. Dzimwe hasha dzine murume wekwako. Baba natokugadza simazitombodekana prayer. Semubedroom hazidi prayer. Semubedroom hazidi tete. Hazidi prophetess. Uchiona kuti baba vakaguta kutaura chokwadi. Baba vakaguta havatadze kukupa extra money. Yataura kuti baba vakaguta hanzi kana koko inouya. Iwe vagadzirisa zvako. Ngendibatsire. Unosongoti musana wangu. Amen. Ko adozoti midnight oba.